Should he say guys for the people? As an answer, Gazra studied or something. I'm going to look up. Also, the Gazra could be calm. Right. How far? How far? How far? How far? That's a much more shaky. He. Ruby, make it. Zukusiyana zvakatanga kwai. Sukusiyana. Hapana chakanaka guys. Dumbuzeni. Ndiri fashion dzakakugadzirira kana munhu wangu yapera. You feel me? In the name of Jesus. You feel me? You feel me? You feel me? Yeah. Oh. Apa kutobudisa kuzama kuti piu asi dumbu rangu zvikuita. So we had zvikuita kadezvo kuti ndida kuti ndindise pasuri yemunhu pabudiro 5 apa. Guys, I'm so happy. My packages esandakauya nawo aipfuura kuma 30 something. But guess what? God is good. With those 30 something packages, I'm only left with one. Ndiuya ndichauya ndozoendesa zvangu ndadzoka but one nekugokwe dzimwe dzacho dzese ndakaisa pabhasi ndakaenda ndikanoisa mabhasi nebhulawayo vamwe vazhinji ndakasangana nhasi saka excuse me ndaifanira kusangana nemunhu wezuru takapesana ndaingofamba nazvo zviri mumota Warren Park guys kadongotenda bhulawayo kweru gokwe chegutu Harare yose zvayo. Then imwe team randakasangana naro raitobvawo kuUK rakatongoti emergency ndikutoda izvozvi. So guys, thank you very much. Because vamwewo vari kuzokuzuva tori kuzonopika muna July, vamwe end of August, they've already paid. It's good because ndenda kuita zvinhu zvisingamanyi zvakare. So I'm saying if you want ufu hwezviyo nyimo nzungu garai mandibata izvozvizvi because ndiri kudzika kumusha mangwana ndoya nezvinhu kana ndauyawo nazvo guys. Allow me to package zvinhu zvemunhu wega. It's not like ndichida kunyima munhu zvinhu but ichida kuti chiramangwana pepa zvinozongobatanzwa ka1 kuitira kuti zviuye zvidi zvisazorasika mumabhasi. Ndo zvatinozviitira. I think because last time vaiti even mabhazi vaiti musanyanya kusazviputwa because zvinorashika. Saka mukatsvaga kana mazisaga ima90 anditi mosona moisawo zvinobatsira kuti uverenge kuti masaga angu ma90 i5 kwati 6 hamunozviona. So that's what we do tozongoseparata tasvika kuno. Asi kana uri hufu maybe tinoita ngosa zvimasagasaga 90 kg dzevanhu sezvatakaita last time but thank you very much nekusupporta kwamurikuita my parents. Right now ndakuna notrafuma mapackages vanhu vari kubhadhara and thank you very much. I think ndatonosvika vanhu 7 vabhadhara so far so good and vanodanzira mugomo 2 and above ndo mugomo yandinayo right now. Saka varipo vanga vanenge vachindoda negaba 1 ndoda saka gaba 1 rinondinetsa saka because vanhu vese I think vamukuona kubva zvandatanga this thing mugomo and it's easy kucalculateana nanama makatasvika kumusha rather than kuti ndoti gaba havazvowisi saka ndinongoti mugomo. Thank you very much. Vanhu vatangire chiproject chakaita sechehuku vanodzigona vakambodzita but problem inozoya Mevi laudo zvamboita se hau vatete vachitaura guys fambaini ndakupona vaitira nozvi nhasi pingu rangu rize kuserera zvenhantiwe wachenianoshi guys noshena nosokawasheni 2 days asokawasheni 2 days yozowachwa yawachwa mbokangamwikwa ndozo last time ndakazoiona munhu anga atoenda kubasa kuzobudisa kudai iyi mvura yese inenge yakangangwa mukona anobhadhira zvakakuna mbonaya kutokangangwa chinanyika sadzazoshati saka ndodambobuda nemuroora vangu Mevi laudo ane flu. Mevi lili. Mevi ane flu. Ndakuda kumagrosa. Ndakuti nhasi ndiri busy. I think I will cook with you guys. Ndida kutsikazira zvinhu zvadhani, chicken, aidina ndoda fish. Saka ndauya sokuigadzira asi unotoidya ndiripo akasira akabayiwa nemunzi wake. Unozviona.
akagara gara chiti sister fishi ano pane mabikira anoita fishi yangu inooma right yekuti unenge uchingobvisa kudai pasina munzwa ndo yaita saka iye anoidya ndiripo ndorya naye asvika chicken anozara chii sa time ndichazoenda I'll document everything with you. Mota inoenda kutombonotanga yambonosevhisiwa kana yasevhisiwa yodzoka. So guys, ndini zvangu ndini hamene kuti style yangu ichagadzira sei ndakasungwa mufamili ndakutenda guys. Oh my god, I'll show you zvimwe zvinhu zvakaitika zuro ndakurongedza ndichakuratidzai. Paushe mari nho ndakasangana naye akandibless izvi saka ndinofanira kutotenda kuti ndirambe ndichipuwa. Ndakapuwa something very nice ndichakuratidzai. Saka paregai timeenda kumagrosi toda kumbonotsvakira munhu something. Bye.